chimwe chinhu chinopedza dambudziko inyaya yebonde. Muswe started abantu bakanokuona vasikuru vavo vanogara kuri ikoko vakaona vakati ndinoti nditaure naadzimai vangu saka nyaya takazoitaura kuti tiri kumboko mama takazosvikawo pakawira makazokera maamesena maawira zvazvikuita changamira pindura mubvunzo. aiwa ndikada kuti ndizopindura zvinhu zvakazova zvikumbura zvekare asi zvakufana hongo chikonzero nechangamira zvazvinoita nyaya dzakanoita kwataita kune dzimwe nyaya dzine vakakodzera kudziita nongoti ndanesana nemadzimai angu zvinenge ndaitarisira kuti kunyange ndagumburana navo ugona kutizira masiku ugona kutizira nakuti matete kana kuvakomana zvaipowo mukana wekuti zvimwe zvezvimwe zvainchida kutaura tinowana mukana wekudi wekuzvikuru ngaipapa ndabva kuno hongu shuwa kukura kandikatamba asi saka zvinondinakidza ndechekuti ndichisvika pamba iwo ndawataka kusvika kumba ini ndiri mudodi ndaitoti madzimai vai vadi vaenda asi ndichisvika pamba ndakatandwa nemana kana akaunga diki maswera sebavana nemara waswera mwana kusvika mama vari kugeza bva zvauya futi mumusoro ko vari kugeza uko pabvuku ini ndikapinda andakatarisirwa sokuziva kwangu mukadzi kana apaanenge kwawo saka pfungwa dzangu dzakangondibata kuti otherwise ndiri kuradzirira ndichiri mumata tanzi zvedu muchima5 unowe zvikutewa kuzvira kwaaita ndikamufana chimwe chete chandakwanisa kuita towana kuti pamwe pokusimudzana kwechi nyaya ine andauza kuti aiwa kudiwa zvandiremera hongu sevanhu vanga vafana kukuru mutemo uchiita handimutaudza ndikii nepakatomboda kuti mavictim semunhu anatoziva kuti madzimai yangu apo munogara pamba pamwe chete masheya maurarabheri pakatomboda kuti mavictim tokuti sababa ndaitombohakira zvekare kose izvi zviri kudi zviri kuita asi kuchiziva vamwe kupuro ndakapirwa munhu wai asi ndakagona kukunda ndakachengeta dzakirano ndakachengeta hanzo dzekirano rokudzoka mupi munhu mudaro Alright. Shoko redzidzo rokuti tinoda kuti musha wavakike rekutokuvhura wakasuka zvokutanga ndakaishandise ono maringo haasopandi iwo maringo timuudza kuti zvinhu zvakaitika zvinodarika tichichengetesika muudzi tichengete mhuri tiri pamuzita nditenda pazvada kukudza wakaisa pamusoro pake iwoyo akakutanganisira usamureve mara mukadzi arewo murume arewo mukareva makireta problem vazvinzwa kana mukapopotana ivai nenguva yekuti pane pamunosununguka manzwa munodzoka pakugadzirisana wanzwa ende chimwe chinhu chinopedza dambudziko inyaya yebonde bonde mukagaragara mukariita kedemo hasha dzinopera ndomushonga wowo vazvinzwa ndomapiritsi wowo saka ndokumbira doro kwamwari handichataura zvakawanda ndangofara naizvozvo paya padei chiti ndikakupai madheti nechitoziva kuti ndikadai so ndinobonya chete wazviona chifamba nawo
bata urokini bata ukamara kumbotadzisa achikanaka chaizvo asi kusumika pamba